Mastreets a social media, man, no score and you want out in your heads, Rufamba Sindh, and I end up in the end, no six aquamuri, imimi, vazukuru, motor comment section, kutumuno funge, nezenya e, one of affect, anova a bat can of the searching what it was zukuru, aywa, Zaganago, no one gamchira, or such and zazichamae, vaco, chidiki dikim zukuru, as nakushata, kuti tiwe ne ukama umwecheta andidi. So vazukuru ndofunga mangamchizuona kuti mazuwa mazhinji awa atisi kunyanya kuteverera nezvegosipi zvakanyanya. Mazuwa ano takadzidza chikoro chinonzi mind your own business. nowadays tiri kuita mind our own business. Sekuzova kwenyu kuti Saint TV ango Saint now rave is a big brand muno muZimbabwe. So hazvidi kuti tichinge tiri tinongoisa mino dzedu pese pese nepanonhuhwa. so ndichiti zvikudi vazukuru vasekuru Saint ndichivimba kuti kwese kwamuri muri right handed. Nyaya yandauya nayo vazukuru ndoda kuratidza ikari ka video ka clip kadikidiki. Kadikidiki vazukuru ndoo kata wanao kari kuratidza iko kuti my titi na am boyfriend wawo handiti am boyfriend waive ku America kwakaenda my titi anonzi iye Tinashe. Zviri kuratidza kuti izvo vanenge vazosvika pavaita pavapanana zvitsidzo handiti zvinoratidza kuti vazopanana zvitsidzo zvesvitsa tsvene kuroti vachata nemurume wavave husband and wife handiti amenoti munozviona seva zukuru hatisoda kuti tikomende zvakanyanya imitoda kuti muzviondere paka video kanotevera motaura comment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Amen, wazukuru, hanisoda kukomenta. Gataura comment section kuti munofungei. From uncle side, the only Zimbabwean uncle, anongoti pirinyi pirinyi havasi uncle, mubate huro wakadaiwo. Much love. Repeat after me. I give you this ring as a symbol of my love. I give you this ring as a symbol of my love and faithfulness to you. And faithfulness to you. Excellent. Now everyone has advice for newlyweds, and so I offer.